Team yangu ndepi mukuda se tadzoka zvekare tiri kupisa skimbo tiri kupisa chokupaisa sochi ninge mazoinga panapa pasata pinda mnyanya yedu ngoma ndiyo munongoti team wangu support chindoida mongo subscribe wongoti chikuchete pa subscribe apo aminge mapage ravari pokujara ngoma ndiyo takutuka kubva kurechi zvinhu zvikuitika saka nyede kuchanga iri panapa ainyaya mukomana netsa uyari kunzi hopuwe chimwono mukomana akanyimwa beu chakuti muzonere mega wakutaura zvaitaura zvitotosirwa saka ndingachitaura zvese nezvara chapinda akasungirwa beu ndiyana kuchema ingori free hope chichichichi ameno tanoba budere saka tokoza hapa kaipapa tokomisa maprayers. I've been denied bail until they said I should come back on the 7th of August for the fact of reporting what the organizers of the 31st July protest had said. So basically journalism has been criminalized. But how are you feeling? Are you okay? I'm okay, I'm fine. Okay. The struggle against corruption should continue. People should not stop, they should carry on with it. Zvisinei kune vana zvokosangana naye mastreets efacebook manje asitana neanonzi tachilisha asitana ukatongoramba uchitongonyopa Olinda chichichichichi nemamwe ma-ex girlfriend yake chichichichi pakaipa zvimwe zvinhu nesikati uchada zvakawanda ndozonzi ndine pamuromo vanenorichi mungozvinzwira mega vaize saka chikonzwe zveitaurwa apa painge iri phone call uya tachirichazafonera sichande richichichi but vaichaipa live kune vanhu vangori nedzungu filter vangoriko kozoitawo vana Olinda she's miss perfect everything is okay wakamuitawo makorokotero akatenga mota Olinda aripo akatarisa zvake muitawo wakamuita makorokoto aiwa handizvizive zvemota akatenga mota mazuva wapinda muchipatara akatenga mota zvekutoti dai zvazvo dai zvakazvitomboita ihombe zvekutoti dziva dai tatombofunga mashitongotora barika because uyo asisina murumeka pane vacant Dion Martin Free Spirit anomboendo acho munoitoweya ndinenge rino ndichidrive bhasikoro reperu unoriziya aiwa mota ihombe ende irenjika hadzisi mota dzedu manavhara yekudhara navhara yangu ndeya 2016 renji yake ndeya 2020 navhara inogona kungokudubuka aiwa navhara inokudubuka iyoyo yaOlinda I think inotopinda mu8 gear akasimudza ndo wakadzika iwo kuona mukadzi anosimudza Range Rover ATM loaded kwauzikwa iwe ndakambosenga machendeka unofunga kuti chero wakambosenga jende chero rakanoborewa pane tsinga inenge yakasalira iye ndo ichiri kutaura manje aiwa live yazonakidza izvayo vanhu vakarara vanobhoikana because ndinoda kuidelita ndichipedza ndaudilita vanhu vongozoti kwasitana kwakuine moto vanorekodera usingati aiwa asi Olinda auya pano tafara Olinda angora then passion java vazofarisa mastreets manje ana passion java ndakakura ndichigara panext napopo asakona vanhu ngewaya ngekuti mimi munhu ekutori kuti hanzi zvoni ndakakura ndichipfeka pacha newaya but azotori kuti hanzi zvoni ndakakura ndichigara panext napopo mbonzwira mega then avazotemwe video chichi achizvidifenda futi kuti ameno zvangachongotaura ari kuita vanhu wai ende arinopusisa vanhu but hageti charipuswe vechiwai zimba rakangwara vanhu zvingonzwira mega. You're from Harare? Harare, Zimbabwe, capital city. Mm-hmm. My elder brother became a millionaire at the age of 21. Your brother? Oh, your family did well. You're connected with Mugabe? My house is next to the president. We live in the next. Oh, you live in the same next to the president? Yes, same neighborhood. I see. So it's from a well-to-do background. Not, I don't know what you call well-to-do. Well-to-do. You know. Nayazinin, Ziananin, Andamini, and the passion I knew about Egrapasena Bobo, Ziananin, Anyebin. Dauro Tungi and Jura Slippers in the wine, in the Chukwangwai, and Tijamba Masubu, Tijamba Mama sewage, and our Yambuka bridge, and Abudam Jet, and then I'm borrowed your brook, quite a borrowed brook. Pamba pamba na bachiti imba ya mboma hapa achiri mbruku na mfunza mboma ebora yangu pakata
Edith iyo ari kuDubai apa. Ukatokwira parufu ukatokwira pabalcony unongochiona kuti imba yaBob iyo. Sikana nyemba papa. Foneka kubhuruku kugate. Kunze chamuchiwanza aikara chiamba kwamwena. Nanyeba papa. Afana imimi. Afana. Changoti kopo. Siyana ini. Kudara ani maiti mazombi mkombi. Iko zvinye zindatanga yekuti matemba. Chinzwe songo kubva kuna Chucks. Tedi mama songo wa Chucks anokwa chimada chichi na amato kubuda pa screen pen. Burugwa choma ndikupeke. Burugwa choma ndikupeke. Ona choma ndikupeke. Burugwa choma ndikupeke. Ona choma ndikupeke. Burugwa choma ndikupeke. Snake komana aya ni futa pa doneza chimwe chinyowani namba dzake ndo dzikubuda pa screen pen papa. Man, even on this size, I got a makopa pattern. Then if it is our company, they no kutuka puteke uri chish money. Chiri kunzi jataro sekuruba makon. Now we are tied neku answer makon. Thanks to Mosa Ivavura makon. Dimbo nyengetera dema. Mazongo salam tuona video of the week kuva kuna Isaac Kombwe. Then is kupisa chopai futi chosangana pamwe chenge chongo chaze tiri kuita. Keep on subscribing.